makadi murezi baba kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zimeidhi apo patinokupai nhau dzinopisa zuva nezuva right nyanda yana yapana penyu ari kupisa mastates ese social media ndoda ndikuzivisei kuti mugoziva kuti zvii zviri kuitika right ndofunga picture ramuri kuona pano randichakuisira iri mwana namai vake vari kurwara vakarara pambedha right mbedha makatarisa nekagombezi kamantika rakabvaruka kanenge kagombezi keimbwa muchipatara chenyika yezimbabwe right wiki neuchivhayo ari kudhisha mota dziri kudhura zvisingaite zvekuma 145,000 US dollars dzari kupa ana Enzo Aishau achisi chipatara chekuti anokwanisa kuzopawo munhu kana kubatsira hatina watakaona akabatsirwa naEnzo Aishau right ukapa chipatara mari yakafanana neyoyo chinokwanisa kubatsira vanhu vakawanda right naizvozvo muri Zimbabwe chekunzi wiki nechivhayo anofanira kubatsira zvipatara kune nherera dzakawanda ari kunotutsira mari pane imwe mari naizvozvo ndo zvinoratidza kuti vanhu ava vari kukambena munyika yeZimbabwe kuti vakwanise kunge vachienda ku3rd term yaitaurwa iyeye kunzi aiwa akaitira izvinhingi right mhuri yeZimbabwe haifari naizvozvo zvamaimbofunga kare mastrategy amuri kuronga kupa vanhu mota ndezvekudhara imari yamuri kuwesa muchirasa asi chatinokuvimbisai semhuri yeZimbabwe ndechekuti musi uchaganduka mhuri yeZimbabwe emimi mose ana wiki nochivhayo munofanira kutama munyika yeZimbabwe nemukuru wako munofanira kutama mota dzamakapa vanhu vese idzodzo dzichawanikwa nekupiswa kana kutorwa dzoitwa dzegovernment dzotengeswa kuvanhu vakakodzera mari yoenda kunyika tinokutendai mhuri yeZimbabwe nokuna kwamunoita hamene munofunga chii panyaya iyi asi nyaya ndatotaura ndo nyaya iri pamwoyo pemazimbabwenzi kurwadziwa kwamuri kuitwa imimi mazimbabwenzi ndo kurwadziwa kwandiri kuitwawo inini. Thank you for watching.